Doctor from Australia, hanzi ndiya Minister Kahari. Okay, aiwa, thanks. Ah, maita basa. Ndiwe kuAustralia. Doctor. Doctor, aiwa, maita basa. Tavatambidza daddy kana tikasvika. Daddy vari mumarounds kamudhara, abatike zvekumhanya. Vanhu vakasvika, tovatambidza zvinhu zvavo. Maita basa. Iwe unonzani? Ndonzi Tawana. Handizvo, akawanda. Maita basa. Sharp. Thanks. Padhuze apa kuka step ndeke ikaka step apa ipapo, bo ipapo. Aiwa, vanotaura vakamira, vanotaura vakamira, vanotaura vakamira. Munhu mukuru kwao. Muri sei kule? Iripo, makasimba? Ya, tiri bo. Mushe mushe. Saka takagumira papi? Aiwa, tauya kane huku kaine raisi ramatumirwa. Maita basa, makorokotoi. Ka zva. Maita basa, zvayamura mhuri neni pamwe wazona yezvino. Ya, okay, thanks. Yezvino makumbo kadanga paine imwe. Mama mboenda hospitali, mama endesa hospitali. Ndatirai kunotsvaga mani masensi mumasupermarket. Oh. Ehe. Tandanzwa kunzi mama enda mutsvaga mari emapiritsi. Yaita ya mapiritsi ndo ari kushota mani. Mapiritsi eiya? Emakumbo, vari kuti arthritis. Saka majoints nebhonzo pacharo iro, the length imwe at times ndainzwa musisina mongo chaiyo inoza bone marrow iya. Musisina, wazona, nemunomo vakada kurwadzira muno, but it's like munhu ane maleg irons, wazona. I don't know what is that, man. Muchifamba toti toti. Kufamba mbichana mbichana, wazona mani. Mufanogara muchingofamba-famba kana muchiraudza makumbo. Okay, but ka-exercise kanenge ichitira kuita, wazona manje. Pane mumwe musi wandaenda kutown, wakambonditsvaga. Ndakazodzoka after 2 days, ndanda kutonzwa bit better. Saka chinodiwa manje amapiritsi manje ndo ari kudhura manje, zvokuti nemabhondi unenge unotopera mari ukaita kuti maUS twakati unotori better. Waziona manje. Anowanzoita mari nemaUS? Ari kureva kuma 7 10. $7? Yeah. Alright. Yeah. Aiwa, toonai zvatingaiti. Yeah, okay. Mazuva ano makambomira doro ani? Ha, doro ndakambonda kungonwa iri rechibhoyi ndi masupa aya. Masupa. Ya, iri neustrong stuff ravanoti musombo ndakariregera. Handiti? Iconcentrate yemabrand. Ya, iye yaitengeswa kudhara mumasupermarket ichinge mvura iye. Ya, ndiyoyo manje, ndo vanoti musombo iye, wazviona manje. Asi maimbonwa zvenyu? Ndainwa mai, ndaona kuti haa, makumbo ari kunyanya. Hamusvike kumba? Yeah. Ko maski iri kupi? Ko maski manje ndoita kuti pakudai so zvinonzwika. Hazvinzwi. Da tangoziva kuti munayo here maski. Ya, maski ndinayo, maski ndinayo. Aiwa, iyi huku nerice matumirwa, vataurire shama. Ye, ndariona, ndariona, ehe, ndaona rice, ehe. Wo, ah, thanks, maita go. Ah, maita go. Ini yangu yeku mozotenga masupa. Okay. O Clinton, mozotenga masupa. Wazvita. Motengerawo vazukuru venyu drink ka. Ipai mukomana anotenga uyu. Waita. Ipai mwana Aiwa, wenyana. Ayewa. Ndenda ndega. Akwe drink yevana. Ndinouya nayo. Ayewa, da kuzviona. Ye, aiwa, indotenga pano patuckshop pano. Yo drink. Dai ndanopiwa, ndoya ndobhadhara. Oh, mawadako iri bo. Maita right pa after I mean, tapinda zvakanaka munew year muno, zvokuti we're expecting an excellent year, I mean, 2021 and yeah, it's so bad. Ah, maita bo. Okay. Apa muri kunowekwa? Chii chaiyo? Ah. Ndatobva kasamwe, ndaenda tisandana. Alright. Saka ndambonosvika uko near Beatrice, ndikazotendera ndikauya kwaJegas. Yanga inonzi Trade Center. Trade Center. Yeah. Mune muri one. Tura marounds. Ndichifamba, ehe, handiendirwa. Ah, bo. Aine step yenyu ka. Yehe, wazoona step yacho yakunetsa, ndikatombonwa mapiritsi, ndichaenda ipapa ndinotsvaga, ndokunga ndoawana. Ah, maita basa. Okay. Sharp. Okay, thanks.